Please people help. Pane nyaya iri kundirwadza. Pane friend yangu andaitamba naye, ana sisi vake vane vana vasikana vairi. So akandiudza kuti musikana muhombe anova iye ari grade 3 akarepwa nababa vake kubva ari mudiki zvekuma 5 years. Ndopa akabvira kurara nababa vake nyakumubereka. Mai vemwana vakazvibata mushure mekunge mumwe musi vachibva kuma shops vakurumidza kudzoka. Kwakunzwa mumba muchinhuwa uye pasi paine maspens. Kwakubvunza murume hanzi ndobva aramba amai pavakatora mwana kwakumurova ndopa akazotaura kuti baba vanondisa chinhu chavo. Baba pavakabvunzwa vakati vakabva vatanga kupomera mhosva kumwana wemukadzi anova mukomana muhombe vachiti ndiye anorara nemwana. Mukomana uyu kwakutodzingwa pamba amai ava vanosenza kuhotera. Vatove nemakore pavanoenda kunight shift ndipo pavaisara vachibata mwana chibharo baba. Baba vakamborara futi nemunin'ina wemukadzi mimba ikazobviswa nekuti ipapo aiva under age. Vakaplaya pono sisi vari kubasa. So pane nyaya ndeapa shamwari yangu ndakamuti ndoda kuripota nyaya iyi nekuti inondirwadza kubvira ipapo hataure neni anotoda kundidestroy. So ndodini nhaye hama mwana mudiki kauyu apa anogona. Mai vake vanomubereka patakabvunza munin'ina kuti ko vari kuti nekuripota zvinonzi vakati ivo ndikasungisa murume ndinozochengetwa nani nyaya iyi ndingairipota kupi kuti investigate wevedu wei.